Diwa vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa chatinotarisa nyaya dzinoitika mumacommunities matinogara. Kana muchayeuka musvondo rapfuura, pane nyaya yababa vari kunzi vakavaka imba yavo nechikwambo yatakangoti batei tikasiya. Nhasi taita rombo rakanaka kusanganidzana nababa. Baba, mungachingamidze vateereri here? Ndinokuchingamidzai vatari. Baba, nyaya muri kuiziya, muri kunzi mimi makavaka imba yenyu nechikwambo, zviri kumbofamba sei? Ndinotonzwawo kunyara nenhau iri kutaurwa kuti ndakavaka imba nechikwambo. Chinhu chinondishamisa ndechekuti vanhu vari kufamba vachitaura masoko iwayo vaiona pamba pangu pachipinda marori emajecha, pachipinda mabhiriti asimendi dzichiburutswa nemota, asi vanhu voti imba yakavakwa nechikwambo. Ndiziva kuti chikwambo chinoita imba here icho chichitodawo kugara mumba, saka ndongoti inhau yokunyepa. Saka imi mungatsanangurire here vadiwa vateereri vangade kuziva kuti imi makazvifambisa sei kuti imba yenyu pasi chinguva chiduko doko yakanga toonekwa yotomira maakutogaramo? Chekutotanga ndechekuti ina handisati ndakambotengawo chikwambo, nditomboziva kuti chikwambo chotengeswa kuri. Chepiri ndechekuti masoko iwaya ari kutaurwa nomuzukuru wangu anonzi Innocent Banga, anogara kuGuruve uko kuNyangavi, ndiye akatanga nemasoko iwaya. Zvakaitika inini naInnocent tingati 2015 takaforera mastendi. Taforera mastendi kudaro, ini ndanchiri kushanda mumayadhi. Taforera kudaro, vanhu vakazongoona imba yangu yapera, asi muzukuru wangu iye aishanda kubhengi, nanhasi pastendi paka hapana chati chavakwa. Saka ndopaakangotakura masoko ekuti ndakavaka imba nechikwambo. Saka imi mungataure here kuti makaivaka sei? Zvakaitika inini ndakaunganidza tumari tushomanana ndobva ndanotaura nevanonzi veBamlo Construction. Ndaenda kuBamlo Construction kuye vakanditi ndibhadhare ethird yemari yese yaidiwa pakuvakwa kwemba, chavaingoda kuiproof yekuti ndine stand here. Ndadaro veBamlo vakatanga kutovaka, ndabhadhara ethird. Saka vakanditi imwe mari yacho yese ndichazobatirwa in 3 years pasina interest. Saka vakabva tovaka, saka ndakabva ndangoisawo maroja ndokwakubva mari yandiri kubhadhara veBamlo Constructions. Imba yangu yakatopera. Saka muzukuru wangu zvechikwambo zvaari kutaura munhu asina ruzivo kuti kune vanhu vanokwanisa kuvakira vanhu imba nechikwereti. Zvakanaka here, gai timbotura mafemo. Ndinokutendai.